Isusa majilimba skits tinoda kutendai nekubatirana kwamakaita semhuri yeZimbabwe tese tiri mhuri imwezve. Peteni nekusheka kwanga kwaita mwana tikazomwana. Zvimwe zvese zvataurwa nana Maijilimba ameno sekuru mune chekutaura. Ndinoda kutenda mhuri yese yeZimbabwe kune wese akaisa mumagurupu kwese kwakashewa nevese vainamatira vakatibatsira zvikuru kuti mwana uyu anga achiwanika. Ndotenda mhuri yeZimbabwe. Thank you. Ndinoda kutenda mhuri yeZimbabwe nekutibatsirawo pamaprayers. Zvichokwadi mwana akawanikwa kwete nekuda kwedu but nesimba raMwari. Amen.